Tinokanudzai kuna dzomanhoko idzi nenhau dzozuva rogumi mwedzi uno waGumiguru. Wanounga goridhe kumazoe kwai wauraya hwizi hwemazoewo. Hwizi hwemazoe wakaita kupaziwa nomaChina kuita faneka wasingazivi zvawanoita. Kuita kwavo kwabva kwafanana nokwakuita kumakaha vari kuungawo goridhe zvisiri pamutemo. Idi dai hurumende yedu yaita tusvinu kuti vanhu vaite zvezvinu mukubenutsa nharaunda payonge iri. Hwizi hwakakosha nokuti mvura dzokumwa nedzokusenzesa paumba ndipo dzinoboyeka. Hwizi dhamu rokaribha kwai rasara nomvura inosvika zvikamu 20 inopfumbamwe kubva muzana. Izvi zvikaramba zvakadandi, mvura ikasanaya zvisvinu kwai ichagona kuita kuti magetsi asaikepo kare. Idi wokwedu dai wazoti ulingawo wanaisa misodzi yodenga iyi kuti mvura igowanda mudhamumu. Tindori pamvurapo, guta roBulawayo riri kuenderera mberi nokusaika kwomvura. Kureketa kuno, nzvimbo zhinji dzomuguta dziri beka namvura. Kureketa kuno watoita masondo 2 akateedzana pari beka nadonhwe riri kubuda mupombi dzawodzo. Wakuru wogutawo waribe zvisvinu zvavari kureketa. Kuno mhuri dzinosvika 70 dziri kuBadminton Farm kuNyamandlovu dziribe pokurara. Kureketa kuno misha yavo yakapisiwa nomutumwa wedare guru romunyika wokuBulawayo. Mutumwa uyu akapisa mushure mekunge paita makakatana panyaya yomunhu ari muridzi womunda wavari kurimawo. Izvi zvatopisa tsunungununu nokuti zvibodzi zvone zvakaitiwa kuchitungwiza nokuti hazvisi pamutemo. Idi tinoimba kuti pachaita magweta achabatsira mhuri idzi dzigobhadharwa. Kambani yaMasiwa yaburitsa kamukanhu kairi kuti Sasai Content Partners Program. Kanhu kari kuti wanogona kuita tumavhidhiyo twavo tunonakidza vanhu tugoenda wagoisa kuti zvishande zvigovabuditsirawo kamari. Wari kuda kuteedzera izvo zvinoitiwa noYouTube naana Gumiguru nevamwe. Tinoramba tichindoti pamberi ino zvinhu zvakadandi. Kusungiwa kwaGodfrey Tsenengamu aimbova mutungamiri wechidiki mubato reZANU-PF kuribe kuchizivikanwa kuti zvii zvakanyatsotora nzvimbo. Iye ari kundoti akapuwa runyekupe rwokuti upenyu hwache hwanga hwava panjodzi. Paribe zvisvinu izvo taziva kana kuti zvakatekaira sei ipapo. Tichagokunyepai kuti zvikaburika. Wachamisa pawaenda kuoradzika mumwe aiwe mumiriri mudare reparamende wati iwo vanhu vomunyika vakufanira kuchigadzira kubatana kuitira kuti waite zvokuratidzira pabodzi. Wati iwo kana nguva yakwana yakutokwana nguvayo vanhu vakufanira kuti vabatane wasiye zvimwe zvese wamboita zvokunhadzirisa nyika. Idi tamirira kuona nokungwa kuti zvii zvinenge zvichitora nzvimbo. Isu vanakadzitape tinenge tiripo kukunyepai zvese rizere. Toringadzo pasi rese. Wana mazvikokota wokuJapan kwai wagoti iwo utachiwana hwodzihwa mupengo hunogokwanisa kugara paganda romunhu kwemaawa anosvika 20. Izvi zvinoreva kuti vanhu vakafanira kushamba manja yavo nguva nenguva pese pese wasati wadya, wasati wabata kana kukaramatana nousu hwavo nedzimwe nzvimbo dzinopinza utachiwana mumwiri. Nyasi dandemutande radoka riri kuti shut it all Namibia. Kutsigirana novabvana vokuNamibia wanga vari kuratidzira kuti wachengetedziwe upenyu hwavo. Wati iwo wachagomgwaba kuti wanhu munyika nokuti pese pese vanongokaramatiwa kana kuitiwa zvokubhinyiwa kana kupondiwa. Izvi tinozvitsigira tichindotiwo pamberi nayo shut it all Namibia yo. Mukahatikidzwa kanyasi, nyika yoNigeria yagoti iyo ichada kuita kuti igoita zvokuverenga vanhu kwokutanga mumakore 14. Izvi zvinotoshamisa nokuti vazhinji varibe vari kuzvifungira kuti zvichagoitiwa sei. Tiri ipapo mabiyangu
ndini wenyu mhandiwewo nhau tiboyane hwedza.